Tiko tsvimbo yenyika iyo yanga yakazofamba sei ende panguva yemairwa hondo yanga iri ipi tsvimbo iyo? Yanga yakapiwa ndavaningisitore kuchitungwiza kumapako uko kwasekuru Chaminuka kuchitungwiza. Alright. Saka ndavaningisitore lakazoipa Mugabe here kana kuti akaramba nayo? Akaramba inayo, kwakatumirwa kumba kwake Ameno kuti vanobreaka kuLondon kwaaigara kwachitsvagana netsvimbo idzodzo. Yakagadzirisa tsvimbo dzakawanda dzakafanana neidzo. Ai. Kuti vasaiwane nokuti ndoyanga vakumutsvagira nokuti vanga Mugabe aizviziva kuti iri kudiwa kuchitungwiza nokuti zvainzi hondo yapera idzokere tsvimbo iyoyo. Apa ivo vanga vamudzinga. Manje nokuti vanga vamudzinga yakabva atoo zveshaisano handikupeiwo tsvimbo yacho iyoyo. Nokuti yakapiwa inini sapresident wenyu manje mimi moda kumubvutira nokuti ana Mugabe vanga vakuda kumubvutira tsvimbo yacho kuti vaiendese uko iye asipo. Ndakazvarwa zvaitaura mapfumo kuti ndakazvarwa ndisina kupfeka so chandinotya chii. Asi kana ndapiwa manje motikari manje nemiliyoni ndakuchinja mpaka. Ko wakasvika ikoko wakabva vati kudhara tichikutsvaga wakamuvharira anoita sei? Ipapo manje. Usati ipapo zvinogona kuitika because law it's something else. Chokwadi. Anogona kunzi naiye munangarwa manje inini kudhara ndanchikutsvaga saka akatumira ava kuti vamudhonzere padhuze. Trip. Nini handine nemuchato wako nezvauri kuita ini ndaitokutsvaga kana wapedza ako kuvaimbira uuye kuno timbotaura. Fanika vai vanonzana kule ndi Ameno vanenge vachitaura vanhu tumazingi podcast tukakunana South Africa. Iyo TV kaikutorira subscribe kuti zvizokufambira. Ano pane zvimwe zvima information no what chakupa full information. Ongokindeka notification bell tine mapost asitori paseo saka tikutoti futi ndiyo chane uyai mu advertise masola panel. Everybody say coolien yeah. Information is brilliant yeah. Let's talk about nyaya idzi dziripo. Imimi semaovheti ndati pamakanda kuhondo nezvaakuitika muri kugutsikana here kuti nyika iyi makanyatsoitora kuti mahwina zviri kunyatsofamba sei? Are you satisfied now kuti ndo nemararamiro ataakuita izvezvi? Hapana comrade akaenda kuhondo ari kufarira zvese zviri kuitika muZimbabwe. Ndokutaura kuti vazhinji vakapiwa mari Kolkirian. Vazhinji vakapiwa mari. Saka they are undecided now. Alright. Nyaya yenzara ichemudumbu vakomana vazhinji. Dai zvinzi pa31 pai macomrades vakataura zvataimba kuti tinofire nyika. Dai vanga varipo pamberi pai vainosvika kuState House. Yebo. But now macomrades Alright. Hapasina kusiri kufa. Comrade wese anoziva 8 points of attention. Taienda nemaoko edu hatina zvombo baba vanga vabude pamba pavo ipapo. Manje hapanga pasina vazhinji vakakabira nzara yakatiuraya manje vari kudyiswa mari nemumakona. But imimi pamuso kuhwina hondo ndakanzwa kuti hanzi ndo pamakatanga kukabiriswa macomrade ka pakanzi ndo pakahijackwa revolution. Alright. Saka vachida kutaura zvese zvana Monomutapa zvese zviya ndo zvaiitika zveshuwa izvozvo nyika vasati vadamburirana naana Smith nana Kaitano kuMozambique. Okay. Yakadamburwa sei nyika iyi? Yakadamburwa nokuti yaiperera kwana Rusape uko unoziva. Rusape ndokwaperera ipinza panzi. Ndokwaiperera Zimbabwe ikoko. Saka yakadamburwa kwese kwana Mutare kuya kwakanga kuri kwa Kaitano kuya. Kuri kwa Kaitano. Kwanga kuri Mozambique area yese ana Chimani Mountain vese vai vanga vari kuside rekuseru.
yonodamburwa futi kunana kusaidi rekuvic falls kumanyami kukariba uko kumwe kusaidi kwanga kuri kwezambia uko ichiri kunzi Rhodesia and Nyasaland. Okay. Southern Rhodesia. Ndope vakapinda bva vatanga kungodamburana damburana nemabhodha aya yaiperera nechekugweru ikoko kune kumasvingo. Alright. Saka uchiona vachida kutaura maningi nenyaya zvemakingdom izvi Monomtapa ndiye anga ari mukingdom iyoyo yezi ine Zimbabwe ruins yacho iyoyo. Mara yanga iri diki vasati vadimburirana nguva dzemafederation Killian. But paMonomtapa pana ningirikini akauya akati ndiye ane ukama naMonomtapa wacho, mwana waMonomtapa anonzani Timothy Minyo. Anga ari kore mujuru Chiminya maimuziva here mimi? Vana Chiminyo vana vakatosirwa nemadzisekuru avo ivava. Mana Ngungunyani vakavigwa kunonzi kuChirinda forest uko. Alright. Kana wakambovandwa vamwe hakuna Ngungunyana kunonzi kuMount Slinda kune big tree uko. Taka dziri hama dzavo idzodzo idzi navana Lobengula ivana Dingizwaya ava vana ava they were related vana. Alright. And I know iwewe muzvivhitivhiti imomo muchaziresearcha mumhepo imomo muchabuda dzakawanda uri padhuze neNikilian. Ndoda kuti usimudzire ufumure zvese zvinoera maguri aya. Ticharamba ndichitochimhanya. And pane nyaya ndoda kutokuramba wakaita zvivhitivhiti, ndoda kuti nyaya dzako dzese dziende pamberi, ubuditse imwe information inopagura vanhu musoro vese, nokuti zvakawanda zvakavigwa kumusha uko. Yes. Uchapumura iwewe, uchazvisa pamhepo, zvikataurwa zvikadhibhetwa, zvichapesera chokwadi chichabuda pachena kani. Yes. Chokwadi achiende pasi pemvura chinoenda pamusoro pemvura. Yes, chokwadi. Yeah. Yes. You're right. Pane nyaya imwe iri kunetsa manje ndikutadzonyazonzwisisa ini pane nyaya ya anonzi pane ainzi Muzorewa. Akabva nekupi kuMuzorewa? Zvainyadzofamba sei panyaya dzaMuzorewa? Muzorewa akabvepi? Akabva nekupi? Ainzi Muzorewa akabva nekupi? Takangonzwa vanhu vangonzi Muzorewa akabva nekupi? Muchiri kundinzwa here? Ndiri kukunzwa, handisi kunyatsokunzwa mushe. Ndafunga ndiri kutombochinja nenzvimbo. Ndandiri kubvunza kuti zvoni ainzi Abel Muzorewa akabva nekupi? Ndakangonzwa vanhu vangotaura zvokuti Muzorewa. Muzorewa akapiwa mari naSmith. Muzorewa anga ari mufundisi wechechi, saka akabva hanzi iye anokwanisa kuinfiltrata kumagandanga. Saka akapuwa dzimwe mbatya dzaakapuwa, dzimwe dzaakazonopa. Kana waiziya masting, majinzi ainzi masting nemapilot, zvinhu mbatya dzine poison dzakapfekwa nemacomrades vakadambuka makumbo nemiri vakadyika miri dzine maacid. Ndo dzimwe zviri kushandiswa nezvigananda kupa vanhu mbatya vachidyiwa maoko nemakumbo. Ndo nyaya yaMuzorewa. Muzorewa akatumidzira mbatya, achitumidzira mbatya kuMozambique, achiti ari kusapotana nanani neMazanla. Ipapa imbatya dzaanga apuwa neFlorisiana Chikerema. Mbatya idzodzo macomrades ese vakadzipfeka, vakadambuka maoko nembatya dzikadyiwa miri dzese kuita meno zvakaitika, dzadzine maacid. Yowe, ingazvo zvanga zvakatooma nei. Zvakaipa zvekuti ndo pakatanga manje kunzi munhu wese akapuwa mbatya idzodzo. Pane amwe ainzi mapilot, kana waiziya zvataipfeka muhondo umo mujinga remakomo, majini nemasting nemasuper pro, maboots ainzi mainternational, amwe matenesi aigadzirwa kwaBata uko. Anga akaitwa poison, maacid. Wese ukangopfeka mbatya dzacho kadikitira wakadzipfeka chete wakutotanga kutodyika miri.
makumbo zvese pangosvika jira racho chetokasweta kana majini aya vakasvotoka. Makomrades akawanda akafira musango nehembe chika idzodzo idzi. Yey. Hondoya handidi kukunyepera. Usapiwe mbatya nevanhu ivavo. Unogona kupiwa suti wewe yausingaziye nyowani asi yakatosetwa kudhara uipfeke 3 months. Iwe unenge uchitika ndakupa suti yakanaka wanga usina. Alright. Wobva watoona nelebhuru pamwe yakanzi 3000 something dollars. Unototi hando iri kubva kapane masutu mazuwano kama 3 in 1 ekuti ukaenda pazuva inochinja kala, ukaenda palight inochinja kala. Unodziziva ma 3 in 1 masutu aya. Manje unofunga kuti wakakutengera iwe haungaitambire iwewo. Ndichatambire since matotaura nyaya yacho. Ngati usapiwe sutu kana mateki amunodaya maJordan aya usangopiwa magift nevamwani. Vanopa munhu waunowirana naye kuti auye kuzopa iwewe. Havakupe variwo kavanotumira munhu waunowirana naye vanotsvaga iye. Vopa umwe munhu kuti azokupa iwe woti uri kuchestirwa neshamwari yako asi shamwari yako yatopuwa pamwe 110,000 kuti izokupa. Alright. Must be very careful. Alright. Yeah, ndapanzwisisa. Havasi bho pambatya pamvura pachikafu pazvese izvi material kwese kwakamamira. Vakaipa. Saka uchiona vachingoramba vakabata masanitizer vanhu vari kutoziva hwema kuti pane zviri kuitika pasapa. Vanhu vese vachaurayiwa before 2030 uchaona. Pane imwe nyaya futi yanga iri kunetsa ameno kuti maizvifambiswa sei ikoko, nyaya yaSolomon Mujuru. Ko Solomon Mujuru anzi anga akuraya makomrade muhondo, zvaifambawo sei nyaya iyo? Solomon Mujuru kaanga apinda kamutimurana Mugabe karana Munangarwa saka anga akutoshandiswawo futi. Ndo pakapedza makomrade. Kadiye vamwe akapedza makomrades kuchifomboko kaakunzwa kunzi iwo ukangoitisana nazvo zvenharo kunzi iwo uda kusanzwisana navo waibva wangopiwa nhongo. Saka anga atoriwo kutimu yevaurayi. Saka ndichikutaura kuti mudhara uyo vakawanda vakaseenzeswa vamwe vakafa ipapapa. Apedza kukushandisa. Alright. Ko mukadzi wacho ainzi akadonedza chikopokopo muhondo, zvanga zviri zvechokwadi here zvinyaya zviri? Teurairo pakanga ari comrade mukadzi iyoyo yairwa zvehondo mara manje unoziva zvevakadzi zvokudawo mapositions kwabva vangopinda nemastaira echihure bva vamuita hure ravo kuhigh command kucentral committee. And ndikubvunza kuti pakuhondo kunzi akadonedza chikopokopo nepistol ndotoziva because ini ndakambotraya kuresearcha even nanhasika ndingonzi it's not possible. Ndikubvunza kuti zvakanyatsofamba sei, zvakaitika here even ndakambotraya kutsvaga kuma-archives. Haana kuidonedza nepistol iwe. Kunyeperwa. Akaidonedza nepowerful rifle Soviet made. Unoiziva inoiswa ranza kumberi uko ripurataisa kumberi uko rinonzi rocket propelled grenade rinoiswa kumberi uko rinofaiwa nedhambi bara racho. Ndo yaakadonedza nayo helicopter iyoyo. Pasi pehelicopter pane simbi yenjanja apa papinde kana bara kana AK bara racho haripinde nepasi pehelicopter apa. Ichokwadi. Pane simbi yenjanji. Pane simbi yenjanja yakaiswa pasi apa. Saka uchiona haipfurike kana iri pamusoro pako apa. Inotoda uri paside nechekumagrazi uko kana kumuswe. Kana kuitiza kwacho futi unototiza wakananga nekumuswe kwayo, hautizi wakananga kumberi nokuti unourayiwa kukamhanya nekumberi. Alright, kuende paside payo unorohwa neanenge ari pahwindo apa akabata nato uko kuhwindo kunenge kunomwa neHMG
Haumbofa watiza wakananga kumberi kana kumaside, unotoenda nekumashure kwayo. Alright. Ko Mudharageza anga ari kuside kupi panguva yacho yemuhondo? Anga ari kuside kwenyu macomrade kana kuti? Anga ari kuside kwedu Geza asi ari kufront. Okay. Alright. Yeah. Anga ari comrade yewe zveshuwa futi anga ariko anga achioperatawo futi yeye manje ya mnyenya dzemapositions wono kuti aido nzvimbo futi akazopesera kuda kuurayiwawo futi ye. But ikaoneka kose vasina kumisa paheroes kana kumupa status imanga munaye kuhondo, amuna kuita chibvumirano here kuti munhu kana achinge afa anofanira kuiswa paheroes manga munaye kuhondo? Panonyazofambiswa seipo? Ipapo manje ndo pakanetsa nokuti pakanzi hapadi kuti paiswe macomrades ese angari maprivate zvakanzi from members high command central committee. Yeah, but he was a central committee member. No, anga asiri. Ayo, Geza was a central committee member. Akazobviswa makangano renyaya dzacho idzi. Mutara nguva yekuhondo. Munguva dzehondo panyaya dzese dzevashanda akazopinda muhigh command after independence. Alright. Yeah. Manje nenyaya yetopora yekusada kuti vaitofanira kuti vaikwalify kuiswawo paheroes ipapo asi mai nekusada nekumuvenga futi. Vangagara bvera vachimutya kare. And he was a threat to them, saka kufa kwake ikoko vakatofara vakati chance given. Havana kana nezvavanomuitira. Hey. Nzime yeZimbabwe yakatsamwa, vakawanda macomrades akafira mahara baba. Ko vamwe vasina kuzokutwa maovheta vachingonzi tichazovheta zvaifamba seiko munhu achinge abva kuhondo recognition kuti uyu munhu is a war veteran pakanyatsoitiswa sei? Because tinoona zvakawanda tinongoona noti ndakarwa hondo asi handambobvira ndakamborecognizwa kana kupuwawo ruremekedzo sezvinoitwa vamwe unonzi varwiwe hondo risununguko. Zvaifamba sei apo? Chakanetsa manje kuma3 checkups manje ikokoko vana Chivhayo vakauya nematsotsi avo vapana vana Mujibha vanga vasina vaenda kuhondo vakapiwa mari. Pakaitika corruption. Pakawanda macomrades akapinzwa manje pai anga asiri macomrades vakanga vatouya naChivhayo vakavhurirwa maaccounts naChivhayo. Chivhayo upo wacho apo? Ana wikinera awa. Anga azvarwa nguva yemakapedza hondo yacho? Kuma 81 ka. But oro muri kutaura nezvababa vake because iye ndio akazvarwa kuma 80 something ka. Pamwe baba vavo ivavo nokuti kune vamwe vakavhurirwa maaccounts nai nematimu iwayaya nezvigananda kunzi vakwanise kupiwa mari. Saka vaipa ma20,000 kuzvigananda iwotora ma30 kuma 50,000 akapuwa macomrades ayo. Pakaitika chicorruption ipapo. Saka vakawanda macomrades akauya maoriginal hapana zvavakaona kana wanga usina munhu waunonzwisana naye futi usingawirirane nawo. Waingodisqualify. Saka hondo yenyanga nenhare. Yakaire nharo zvekuti nezvese zviri kuitika zvese ukada kuti zvitarise Kileni zvine vadzimu mukati. Nyika iyi haizi yemaprofesa maloya nezvese zvavari kuita izvi. But alright, ko tsvimbo yenyika iyo yanga yakazofamba sei? Ende panguva yemairwa hondo yanga iri ipi tsvimbo iyo? Yanga yakapiwa Ndavaningisitore kuchitungwiza kumapako kwasekuru Chaminuka kuchitungwiza. Alright. Saka Ndavaningisitore akazoipa Mugabe here kana takaramba nayo? Akaramba inayo, kwakatumirwa kumba kwake Ameno kuti vanobreka kuLondon kwaaigara kwachitsvagana netsvimbo idzodzo. Yakagadzirisa tsvimbo dzakawanda dzakafanana neidzo. Kuti vasaiwane nokuti ndo yanga kumutsvagira nokuti vanga Mugabe aizviziva kuti iri kudiwa kuchitungwiza nokuti zvainzi hondo yapera idzokere tsvimbo iyoyo.
apa ivo vanga vamudzinga. Manje nokuti vanga vamudzinga yakabva atiwo zveshayisano handikupeiwo tsvimbo yacho iyoyo. Nokuti yakapiwa inini sapresident wenyu, manje imi moda kumubvutira nokuti ana Mugabe vangu vakuda kumubvutira tsvimbo yacho kuti vaiendesewo ko iye asipo. Saka iye akati hazviiti handikupei, ndobva akazviona kuti vakomana vari kutsvaga tsvimbo iyi, ndobva agadzirisa dzakawanda muLondon umo, ndobva agadzira dzakawanda achiviga nekumba kwake uko kwaakambenge akugara futi kwaifridzi uko kumastones uko. Kuma 12 pound kana uchiziya anga akaviga dzimwe futi vachitumira maCIO kuti vanoba tsvimbo iyoyo nokuti iri kudiwa kuninga vakaishaya. Izvo zvakafa hana kana wakasira kana mwana wake aipa ainzi Dingilizi akaurayiwa nezvigananda izvi. Vachitotsvaga futi tsvimbo yacho kwaari mwana wacho. Vakawanda vatofa vefamily yemudhara iyoyo kuchitsvagwa tsvimbo iyoyo vachingourayiwa chete unnecessary assassinations sudden death. Ko ivo vana Chaminuka vacho havagoneri kurecognize pairi tsvimbo yacho, havana kusiyirana vamwe here vanokwanisa kuona kuti iri kupi sinzi varivo vakaipa, because haiuye here nemhepo, haitorwa here nemhepo tsvimbo yayo, inongota tambudzwa mumaoko chete. Yakatambidzwa maoko asi vemasvikiro vari kuziya nokuti yakamboendeswa ikoko yakanzi haiziriyo, vanoda iyo chaiyo. Saka zvine dzimwe nzira zvazvingaitwe zvavari kuziva kuti haisiriyo. Saka nekwairi vari kuzviziva vemashavi kuti iri kupi kutaura kwatiri kuita so. Saka sei vasiri kunoitora nekuti vemashavi vacho vemashavi vatori against futi government iripo yaMnangagwa. Vatori against negovernment iyo iripo asi manje vanoda kuti tsvimbo idzokere uku. Saka uyo yakatorerwa tsvimbo vakufanira manje kuti iye ari kutaura nezveumono Mutapa nezvese zvaari kutaura uyu king uyu, ngavatosanganisa vese nevepasi nevakuru nemadzimambo madzishe vaona kuti vangaite sei nenyaya yekuchitungwiza uko, ndokuti mba mutoita settlement muZimbabwe. But ikadzoka zvine here zvazvinokwanisa kubatsira takutarisana nelife yakurarama mazuva ano, kana kuti zvinhu zvokuti zvinongobatsira pamweya chete pekuti zvinhu zvifambe pamweya? Zvinotofamba pamweya ende ndopachabuda mutongi ipapo zvokuti munetsane nokuti moda kuti ana azotonga. Izvo hazvina basa, izvozvo zviri mumaoko mevadzimu. Nyaya iripo ndeyekuti chete uyu Chiwenga ngaabvise munhu yambotonga mbichana, kugadziriswe zvinhu pozosarudzwa munhu achasarudzwa nemadzishe. But mimi sakombreda akabva kuhondo Chiwenga munomuziva ende mafungiro ake munoziva zvaanonhingekena. Imimi do you think kuti ane capacity yekukwanisa kuti anokwanisa kuti achanotorera munhu here? Ivo vakabvawo vakari vachitamba vese. Iye semaziviro angu inini nemaziviro andinomuita, because he is not intellectually professional, he is not an intellectual giant, he is not intelligent. Okay. Asi ndoziva kuti tatinaye mukukuhondo. Saka nyaya iripo ndeyekuti iye anofana kuitora nemajenerali vamboita zvavanoda masoja ipapapa vachigadzirira kuti pave nehurumende inosarudzwa neruzhinji rwevanhu. Ndo nyaya yanga iripo yatakaendera kuhondo iyoyo. Hazvisi zvokuti varambirire vari pachituri, anombotora interim government posungwa zvigananda, vanhu vese vosungwa ava, pozoitwa maelections chaiwo anodiwa nevanhu neruzhinji rwevanhu, awina voregera marigid. Asi mimi pamakaenda kuhondo idea yenyu yanga iri kuti panambe pane maelections here kana kuti mainorwa kuti nyika idzokere kuna munhu Mutapa vatange kutonga pamatongero edu echivanhu echitema isu sevatema, maienda kunonyatsoiti zvifambisa sei imi? Taienda kuti tinosunungura nyika tizoita one man one vote. Kana zvichizoitwa zvichadiwa nevabereki tauya nenyika pamusoro pavo nevadzimu nana Sekuru Chaminuka nana Kaguvi vana munhu Mutapa ivavo. Asi isusu takaendera kunotora nyika kuti tiuye nayo tipe vabereki. Hatina kunoitorera kuti tirambe tichiti tauya nayo toramba tichitonga isusu. Hazvisiri izvo zvatakaendera izvozvo. Parikuitanga kundivhiringisa. Saka manje munhu wese chete angosvika pasupa achada kubva, iye Chiwenga anofana kumbotora kubvisa uyu
nokuti ndiye akamupinza ipapo obatsirana nemasoja. Vapedza ipapo poitwa pozosarudzwa munhu achasarudzwa neruzhinji rwevanhu otonga otsvaga nemadhepiti ake otanga gavhumendi yake. Vanana Chamisa nevamwe vese vari kutaurwa ava kana vavhoterwa neruzhinji rwevanhu hativenge munhu isusu asarudzwa neruzhinji rwevanhu pasina vote region. Ndo zvinodiwa panyika iyoyi kuti muve nepeace, everlasting peace. Yazvo kuti hanzi moda kuzoti vamwe vazotonga muZimbabwe vanobva nechekuma tomboti kumandevere uko. Hazviite nokuti vangava iyo yese side rere ranga richiconsiderwa seTransvaal Johannesburg, imwe province yeSouth Africa yaya. But still tangori nyika 1 zvine zvachachinjera because already makazoganhura nyika mukati tanyika 1 even mutare yacho kunana mutare vese yatongo nzvimbo 1 ipapo manje Kimberley ndo pane tricks dzacho. Saka uchiona vachimhanyira kuti mazezuru nokuti chiwenga nokuti anobva kupi muzezuru side rekumahwedza endi ndo vanenge vari pacentral vachidaidzirana kuti Mashonaland. Chavasina kuzoziva kuti it's now the umbrella yanyika yese yasanganiswa nemutare yese yayai. Zvese zvakutokonzidwa seZimbabwe. Saka zvakunzi ngativhotei mune zvakanaka zvina Mwari mukati, zvine vadzimu veZimbabwe. Nyaya yekuti hanzi vazoti umwe hanzi 10 years wombotonga kuko 10 years hazviite. Nyaya hawina anogadzira cabinet yake. Mukada kuti hambotonga womboti 5 years muZezuru, momboti 5 years muKaranga, moti 5 years, zvinoicreata tribalism. Yeah, but inini ndine mubvunzo. Imi makazvitarisa why vasingade kuti Mundevele apindewo pamberi ambotonga? Vanotya kuti anobva aita biased kuSouth Africa. How? Ameno kazvinongofungidzirwa, unoziva zvinongogara zvichifungidzirwa. Ndofunga kuti iwo Kireni ukaita president wangu uchandidzvinyirira. Ko indava ndichitya izvozvo zvisati zvaitika. Because you know why ndiri kudaro. Vasingade kutarisana nechokwadi nechina Mwari, vasina mweya mukati umu. Kireni kana ndichida kukubira iwo unofunga kuti hauzvinzwe kana muropa rako here iwo. Yeah, zvinonzwika. Pane feeling yaunonzwa so kana ndichida kukubira mari kana ndauya kwauri with my open heart, you also see it. And you ukaifomawo cabinet yako ukatorowo marudzi akasiyana different provinces ukavaita maministries ako iwaya, pane chakaipa here? Hapana chakaipa because ndakatoona kuti vanhu vazhinji especially vanhu from Ngirikini Mandevele those guys vane ushingi, vakashinga kutodarika vari kuti mazezuru acho iwaya. But ushingi hwauri kutoona hwakatowanda zvokuti dai nyika yakatoenda kumberi kare vanhu ivo vakadai vamwe vacho vakaiswa pamberiwo zvavo. Manje vari kuvengwa because of their language or what have you, nokuti vanobva kuside kwenyika. Hatisezva zvakaita izvi. Ngatingoita ma-elections awina, oita cabinet yake, oisa ma-ministers ake anoda different provinces. Head of state, it doesn't necessarily mean Kenyan kuti he must be educated. No. Yeah, that's true. His ministers have to be powerful. Manje kana head of state akatorawo madanda heads ma-ministers chii chinobuda ipapo? Hapana. Kasaka zvichinzi president hazvina mhosva nokuti ane madegree or what, because he is chosen by the people. Iye ndiye anozosarudza cabinet yake ine ma-ministers akadzidza, malawyer nevese vane ushasha hwavo nema-technicalities avo, ma-expertise aanoziva kuti he is good in finance, onzi minister of finance, this one is good in agriculture, oitwa things like that. Munhu wese ofara. Yeah. Manje hazvisiri zvakaitika.
Aiwa saka chinhu chine nharo but makazvitarisa ndezvipi zvingaitwa right negeneration yeizvezvi kuti vakwanise kuti zvinhu zviite stable zvidzokere paposition because these guys vari kutonyudza gejo kavo. Generation manje yapo indikudze Kylian manje yaane mudumbu yokuti yakutya zvekuti handidi kukunyepera vanotaura if you want to see a strong fighter, a strong soldier is an educated person. Yes. Manje ukatora inyowani generation yadzidza kai yakuziya life nechikoro. Manje aukazomuisa kuti aite kusacrifice upenyu hwake anenge akutotya akutoziva. Ende maZimbabweni yese iwayaya hakuna asina kuona hondo zvokuti vanotoiziva kuti yakamira sei. Hapana anoda kuinzwa. Alright. Saka vakutya kuenda pamberi manje. Isusu tine mafragments takakwara kudhara tinosvika tikafamba netsoka kunhu toda kubvuma kupfurwa guys. Manje havanotiza. Alright. Saka demonstration yacho iyo hainyatsoita mushe because ine vamwe vanhu vasina liver asi manje kusiri kufa ndekupi. Pana vanhu vanapungwa yegeneration yapo mazuva ano nokuti pa31 apa ndaifunga kuti vachafamba mutaundi mese muyamuyamu vopedzisira vasvika kustate house vobva vamubvisa uyo yobva apinda nemasoja ake vobva vatogadzira kagovernment kavo kanyowana vototanga kutoita kugadzira kuti pauye ruzhinji rwevanhu ruzototoiswa neruzhinji rwevanhu. Ndoda kukubvunzai something. Ndati pane zvandoda kukubvunzai. Mugabe ndati handiti papa ndabadingi stole Mugabe ameno ndiani umwe wanga aripo katimu kawo kakanzi nevarungu kuti tikubudise mujeri munofana kuenda kunomisa hondo pamatorero avakazoitwa vaya timu rese irori. Ndoda kubvunza yes Chiwenga anga asipo here patimu irori iri anga asingatambe netimu irori iri anga ari kumasoja kuti hatinaye muzoni uyo anga asiripo kumadiscussion iwayaya. Saka pakanotengesa vanhu ava kuti vanhingirikine iye anga atori busy nehondo saka ari pato yemaconference. Anga atori busy nehondo vanga vachizviita vari vega Mugabe naMnangagwa. Saka akazokeptwa seya imi ndimoziva nyaya dzenyu dzekuma80s pakatanga kukepchwa uyu Rex Nongo uyu. Rex Nongo ndiye akakabira bhinzi raMugabe ndobva vatanga kuwirirana manje. Saka anga akumufamba nerweseri. Saka ndiye akazonomenta obva adzidzisa Chiwenga. Chiwenga anga ari kure uyu. Panyaya dzese dzaitika kuZambia uko. Saka vaiuraya vega naMujuru vachikandira vana kuKapfuwe River uko kwakafira macomrades more than 1000 ndikakutaurira. Kapfuwe River kwakapera vakawanda. Saka ndichikutaura kuti mudhara yani more than 5000 pasi. Izvo zvikuti havandikuita. Saka zvinogadzirika here vedu weka. Zvinogadzirisika nokumubvisa nezveganyabvu zvekuda kuti muteerere zvana Cable 3 nokuti akazosaina hapana bhiri rinozikanwa nemunhu apa. Munhu ngaabviswe chete. Musade kuteerana zvemabhiri nana Chinamasa vese achikunyeperai nemalaw. Munhu ngaabviswe kana munhu kumba kwako asina kupa renda aubvise zvinhu zvake mba. But kana generation yedu ine pfungwa dzehuku kai generation iri kwene pfungwa dzehuku kufunga kuti mai handiti kuona vanhu generation yacho manje haisisiri generation yedu yaya yekuti kana zvamuka kufa kwangu zvakwana. Ndakazvarwa zvaitaura mapfumo kuti ndakazvarwa ndisina kupfeka so chandinotya chii. Asi kana ndapiwa manje motikari manje ne1,000,000 ndakuchinja mpaka.
nyaya yemapfumo ndiri kutya kana kuitaura pano. Ndakanzwa kuti nakuliende kupi usade kunyeperwa akukuda mari manje. Chii chinozoita kuti iwo ndikupe 1 million utengese revolutionary uri munhu wechimureka? Akati anakuliende nyarirai manga musungo kuhondoka. Iye anga ariko here nokuti anga achitengesawo nana Muzorewa. Handiti every musician angoti leader apinda anobva atoimbirawo. Iye aimbira naMuzorewa wani. Aishi akazoramba kanyaya hanzi ma-CD angu aingotengeswa kuhondo. Saka hapana pendairambira kutengesera vanhu ma-CD angu kuhondo. Kana aimbira naMuzorewa uyu tinomuziva isusu. Manje hazvina mhosva, tinongoti imusician aiimbawo manje ke chaakambotanga kutsoropodza chiva pana vari kupiwa mari naiye achizokabira bhinzi. Ndikutozvishaya kuti zvakafamba sei pamwe aimirira yakawanda. Pane iripo inonzi conscience in your mind, your conscience, mwoyo wako nezvawakazvipira. Manje ungandisire 5 million ndobva ndati handichada ruzhinji rwevanhu. Ko akasvika ikoko akabva vati kudhara tichikutsvaga wakamuvharira anoita sei? Ipapo manje. Usati ipapo zvinogona kuitika because law it's something else. Chokwadi. Anogona kunzi naiye munangarwa manje inini kudhara ndanchikutsvaga saka akatumira ava kuti vamudhonzere padhuze. Trip. Nini handine nemuchato wako nezvauri kuita ini ndaitokutsvaga kana wapedza ako kuvaimbira uye kunoti mbotaura. Zvonweka anoita mudumbu akateerera, anogara akateerera chirongwa chinechi mudharaunda. Manje apa anoita mudumbu zvamakutaura ndikekutaura tachapinda pamawani havazivi vanhu havakanganweka zvaakambotaura zvezve achazvitaura futi. Ngauye uchaona zvichaitika. Ndokutaurira Kirieni. Tanichaoni. Vanongonzi handine nazvo zvekuimba kwako, imba kana wapedza uya tizotaurirana. Uyati mbotaura zvawaitaura bye. Ndobva achatanga kuti unza mapassport nezvimwe izvi kunoko. Ndobva achaziva kuti achabhururuka futi. Mapassport kuri kugura mapapiro. Kuti anyatsoziva kuti hakuna kwaachaenda. Ende akuripota papolice station 3 times pasvondo. Monday, Chitatu neFriday. Achaona rima. Handisi kukunyepera. Saka imi kuhondo ina handisi kunzwisisa. Ko vamwe vaimba vanga vari kuhondo ndanani ikoko? Ndiye ega ranga ari kumakore hondo. Ani? Iye mukanya ndiye here ega anga ari kuhondo kana kuti kune vamwe vaimbi vanga variko? Anga asiko kuhondo mukanya, anga ari muZimbabwe, haana kuenda kuhondo. Zvakasiyana kunge uri kuhondo nekunge uri muZimbabwe. Nokuti mwana ndo zvikuti siyanisa kana nanhasi zvikuti gazvindisha. Ko Simon Chopa Chimbeto zvakamira sei? Anga ari kuhondo, ndakanzwa unzi gamba. Anga asiriwo futi kuhondo. Anga ari kupi? Vaimba vari muZimbabwe. Izve ndikutaura Kirieni. Izvi tikutoti vanhu vese saka hapana muimba akaenda kuhondo here? Kanga akaenda kuhondo ndeuya akazourayiwa ipainzi Chingaira. Ndiye anga akaenda kuhondo iyeye. Alright. Vamwe vese ava hapana. Zvakatooma nai vedu. Izve aripo umwe futi ainzi Blessing airidza neIQ, kana waiziva bhendi ainzi IQ.
Ndakambonzwa nezvaro bhendiro. Yaigara kuHighfields kuHighfields airidza neIQ anga ariko futi kuhondoko. Alright. Utamuziya uripo mwoyo yakambobanga ari journalist akabangoma yeswabisa Satana ainzi Webster Shamu akazopesera kunzi Charles Ndlovu. Shamu yakazoita minister. Akazopesera kunzi Charles Ndlovu. Asi haana kutrainwa akanga ariko kuMozambique. Wakangohondo vaingoperekedzawo vamwe. Akabva kwabangoma yevanhu kuZimbabwe Broadcasting Corporation akuda kusungwa abangoma yainzi Swabisa Satan akatizira kuhondoko achinzi Webster Shamu akazosvika kwakunzi Charles Ndlovu. Ko zvaifamba seiko pane makomberedzi ndipo ndakazoti mamwe makomberedzi hanzi vakasiya vapara mhosva vakatizira kuhondo hanzi ndo makomberedzi vaingofamba vangoita utsinye. Ndiwo nana Charles Ndlovu ivavo vaitotizawo vaisiya vaparamura muZimbabwe mototizira kuhondo asingazivi kuti pamwe achadzoka. Sevamwe vakadzoka vamwe havana kuzotodzokawo futi. Vamwe vakabva vazotongozadziswa chirevo chavanga vafambireko. Asi vamwe vakadzoka saiye Charles Ndlovu akadzoka arimo imomo pamwe akadzingwa imomo mukabhineti yacho anga arimo. Zvakaoma. Alright. Zvakaoma. Alright. Zvakawanda yadza. Aiwa kwakatenga nzvimbo yake kuSnake Park uko Charles Ndlovu ameno kwaane nzvimbo yake yakatenga ikoko. Takanzwanzwa tine mainformation wandinongonzwanzwa so ane chinzvimbo chake kuside rekuSnake Park uko. Alright. Saka makawanawo munda here mimi? Handina kana chandakawana ini. Koitawa. Handiti ndiri against. Chero ya 2000 is was it 1998 yanga tichihondo yeminda yenywe. Hatina kupiwa isu. Saka makarwirei? Hapana chandakapiwa nevanhu ivavo. Nyaya itotsvagwa musoro wangu. Saka zvino vana vanoti chimanje muchidzoka moti vana vangu ndanga ndiri kuhondo nevazukuru ndidai vazukuru vachita hapana kana vana vangu vanofarira ZANU-PF. handiti dai vari kutofara zvivazukuru venyu vachimhanya nemupurazi tambopinda mupurazi rasekuru. Hapana kufara nekuti vari kutoti baba makashandiswa maidai makafira mahara. Neno ndakatokonawo nemudzimu yeZimbabwe yakandichengeta otherwise zvaidai zvakadaro zveshuwa. Zvakatooma naimi. Hazvina kuita mushe vanhu ivava vasi right vanovhara mapaipi ese ukasara waoma ivo. Havanokutsvaga pasi nemudenga helicopter kana nepasi pemvura chaipo zvenhuta unotoswera wafa here. Handikutaurire kunepa. Ndiri kutaura kuti you must increase your security around. Ndakanzwa very sorry nokuti wakapwanya studio yako. Be careful kuvanhu ivava. Ndakatokuisa mumunamato wangu kuti wasakuwane. Munamato yenyu inoshanda kai kuhondo iyi yamaitiza manhirikini pesa pande every day remember ndeitotara nezvako mumweya kwese kuti uflote seskebhoti wasakuwane. Chivhitivhiti chiende mberi ndichakupa information clear. Alright, zvakanaka maita basa nhasi tambokurukura zvechokwadi. Ndichazoona tombotaura futi dzimwe nyaya mangwana ipo papa tichikuenda. Zvandinenda ngofunga nezvandafunga nezvimwe ndinokutaurira ndichinzwa nezvauri kutaura saka uchinzwa nchiti hawangotaura navo sekuru king hava vane information only that vane information ishoma. Saka vobatsirika sei? Vangada kubatsirwa sei?
vanotofanira kuti vatoramba vakanamatirana newe neniwo, so ndichikutaurirawo nezviro uchivabvunzawo ikoko, zvimwe zvacho zvinotova they are eye openers mubvunzo yako iyi. Zvakanaka, ndichaita sekudaro. Ita zvakadaro iwe Kirieni, imwe mibvunzo yauchavabvunza ipapa ichaita kuti to lead someone to the correct answer. Unoziva kuti vanhu vatema isu takaberekwa tine natural intelligence. Yeah, ichokwadi. I like you doing, my boy. I don't want to tell you lies. Thank you so much. Keep it up. Sharp. Sharp. I love you. Thank Bless you. God. Thank you. Right, muri yeZimbabwe tazenge takuti basa ranga rakungoramba richingotsva chaita kuti ndizokurumidza kukata is because pane vamwe comrade vakufona futi. Tinoda kuti tinzwe nyaya dzakawanda kanyaya idzi. Saka regeredzai timhanye tinzwe kuti vamwe comrade vari kuti kudii.